Ehe, right. Handiti? Ehe. Ndikutaura kuti imimi netikataura zvinhu zvese Zvinogadziriswa. Tikaita vanhu vese zvatiri kuita izvi, hapana kwatinoenda. Mangwana nenext week tichingodai saizvo, hapana kwatinosvika. Right. Imimi neni ngatitaura, togadzirwa imba iyo. Panoda mabhegi, otsvanga mabhegi. Taurai, taurai. Airova vanhu mukombono, achitorova vanhu mabhara. Apaipapeda kupa vanhu marata. Zvese zvatizvo. Imba ikuba here? Atitori vanhu masvinge huni, vanhu vanongabva nehuni kwamasi kubhoromiya kure kuroko, munhu wasvika kotorwa huni atizvisakanyowake. Ndozvazvinoita vanhu, shungu ndodziziva. Dzinokwadza seshungu dzamaitawo kauzopadza, ndoshungu dzandinadzo dzokuti papadza imba yangu. Ndozvandikutaura izvi zvokuti isai hana tigadzirise. Rini? Nhasi, today? Munhu auya achipwanya just like that. Nguva yekutenga simenti nokuti uyu aende kuhospital. Atimirire zvokuti uyu itinati imba today. Nyang'anya munoita kunge munhu akadzidza patambo. Vachirova chirungu zvakaipa kudare, atabura akadzidza stere. Akuwara mukomana, mama, chitaurai nakuvanhu. Excuse me. Emotion. Imhosva, anoziva kuti mhosva. Emotion haigadziri zvinhu. Nokurovanarova zvatinoita kai, hapana. Asi waimborova vamwe? Asi mairova vanhu kaini, maigadzirisa chika, maigadzirisa, mairova vanhu kaini. Imba iyo. Chimai muti horaita chinyanya mati zvatakaita zvazvigadzise chinhu, handitika? Hazvigadzise chinhu zvatakati, hazvigadzise chinhu, handitika? Mukuziva kuti matadza imimi. Horaiti, iwe unozvita munhu akadzidza, chinyang'anya mozvita munhu akadzidza zvokuti dhu maide kutanga mamira mati mimusabvisa uya kuno titaure nezveimba iyi, musati mapwanya. Ndobvumira nemi. Makuda kuti That's why makuda ndichiti imimi kukurizina. ngatitaure. Kudi maida kurizina kadai musina tanga maputsa imba. Kuputsa kwamaita imba ndokuita kuti sarizina, hatirizini pakadaro. Ndakati kurowa, ndakati handidi. Anoziva, akadzidza. Ngatigadzirise.